Right, muri Zimbabwe azvada kumira zvakanaka. Nhasi ndauya panapa ndine nyaya iri kuitika yekuti CEO weZBC Munyowani ari kunzi abvumidza masongs aWingy D kuti aridzwe paZBC. But panapa ari kuti on one condition, song yekuti dzimba dzemabwe yanzi airidzwe ipapo. And tikada kutarisa imwe yacho hanzi ibotso iri kunzi airidzwe futi. Why? Because amene kuti zvari kutyawo mumasongs iwayo, kana kuti vari kutya kuti masongs anombadza vanhu, kana kuti anoita sei. Isusu tatozvishayawo because tikada kutarisa song yekuti dzimba dzemabwe ingone clear message. Is this the land we die for? Is this the land we fought for? Hapana kana zvakanyanya zvinotyisa zvakataurwa meme. But I don't know kuti why iye CEO ashika kuti masongs iwayo aridzwe. Because maZimbabweans kana takuto requesta Wingy D toba tatanga kuto requesta iwayo. Why? Cause tikada kutarisa ma-stations akaita sana ZBC ndo ega anokwanisa kutoteererwa nemaZimbabwean leaders. Hapana mamwe ma-stations vanokwanisa kuteerera muno muZimbabwe because vanenge vachiti vari kuti ataka kuti saka unoona ZBC kwekwe ndokuti vanenge vachipraiswa vachiworshipwa, but vakakwanisa kutonzwiswa futi ma-messages iwayo, you find out kuti ndo panenge kwanisa kuzvinzwisa. Because at the end of the day uchaona kuti masongs aya chito tasaridzwe chi vakamateerera kwavari ikoko vakati no aya ngaasasvike munzeve dzedu ngaagare ikoko zvinozomutsa vanhu vebrain. Amen, unotoshaya kuti Zimbabwe chii chinoitanga nyika ikanokorwa kudzoka kuti kungotyawo tuma words 2 itoto. Imagine kuti panonzi masongs iwayo 2 ari kungotyisa kunzi aridzwe paGrikini. What more a journalist ari kubuda achiexpose corruption anoitwa sei akabatwa? What more a journalist ari kubuda achitaura kuti no this is not right, pakati paitika chakati pakati akaonekwa munhu iye anoitwa sei angatadza kutsvagirwa mhosva. Zimbabwe kamheno zvaitorwa haitongoremi.